Ye bora ya data ora muchita naro paya. Joni rimwe doro. Azorogwa kami. Iwe baba makabini. Ndonzeka ipo. Joni rimwe doro. Zvebhore. Siyana inazo ngatipinze munyaya mudariro zvirimudzimba. Madzimai chese chaitika zvombonzi tisu tiri wrong. Wakudero. Kwese kwataenda uko wakadzi varungoti tisu tiri wrong. Timu yako yakarogwa. Toita sei kudzimba uko? Oye bora kana timu dzeni dzarogwa amuchadi kutiita uwe. Aiwa yemudzimba yanetsa ngoma William imwe. Varume. Zvirimudzimba ndonyaya kutopisa. Kwangu koma wani. Tongorifungira mmoyo. Rwendo rwembwa kumana. Iwe. Atisera nguri kenyaya. Taura ti. Aiwa. Pamba kaoma. Chi bururu chi. Chema kwa varume pano tizwe. Chi. Kadzi wangu akungouya nemazimota. Handikakwatisi. Ko ndevapo kuwatangoona apa asi ndo shefe kubasa kwenyeri tiri kungona mukupinda nevakasiyana siyana. Yesu naimi munorwara inga ndiri kubhadhara rent one ndiri kubhadhara zvese ndiri kubhadhara pamusha panapa ndiri kutenga chikafu pane chamashaya pano pamusha zvamakubvunza nezvekubasa kwangu apa hausi kushanda futi wakangogara kwakungobvunzawo ziva zvokubvunza ziva zverent ziva nezvechikafu zvimwe tendaiwo kungoti tinotenda zvangu kungoti mazuva ano nezvimwe zvakaoma zvokubasa izvi nenyaya yelockdown iyi dai pasina izvozvizvi but next month handinenge ndakubhadhara rent apa ndabva kuinterview ka ndawana basa whatever. Yes. Naimi zvosina kana kumbobika naiwe ungochingoiteiko zvosina kana kumbobika ungochitei ko inga wani ndatoera mumba wani ndingechiti ndipedzise kusuka ndione kuti ndobika. Yesu nenzara yandinayo ndipe hendibhegi yangu ndingangomiriri kuti nguva dzese dzekuti uzobika ndakanga ndine nzara inini hazviti ndanzwa nenzara umari inonotenga sipahlo pamasipahlo apa uye nayo teka weti idye panapa ndine nzara ini. Okay madam. Varume vakaipa hatisera nguri kenyaya haiwa kubika ndindobika ndindosuka ndindotsvaira mba ndoita zvese ndiri munhu mumwe chete iye anongouya kwangu here boys kune inonzi gender based equality. Mangwana ndini nhasi ndiye anobika mangwana ndakasina kubika riri dhuti rangu hanzi ndobika apa ndiye ndabva kakurwa foshoro nepiki shangu unoziva apa pachitaura apa kupisa ndodzipinda panyama. Hello boy zvafanei kupasari panombobikwa pana paufa Simbo ringi vai kudza mota zvikuda kudya. Kana unenzara unongobika koza chini bozva. Ndokatoka style ke pano kuti anenge abaiwa ndiye anobika anenzara ndiye anobika. Ndo gender equality atogara nezvo yemazuva ese. Chatongonyora riri roster munhu wese opota achita basa koza kumashaya kwatetabva kundenda neta muda tombozorora.
Pakaipa. Yanetsa iri mudzimba ikayi. Uri pama 1 but we yako itori nani? Utozowana chacho chinonzi mukadzi. Then after that ndapedza zvese chacho chinonzi mukadzi chacho. Reason yacho inonzi mukadzi. Kuchina. Last time nozonda kazobhaidza ndikati nditenge bread. Komizva makutora vanhu zvine surprise kanda kuigira this time yamunondiratidza nguva ino. Haiwa ndatona kuti makuvata makavirikidza ndopasare chiizvo zvematutanga ndakuziva ino napaine zvamune muda kunyengerera iume mzimambi kai ndakurovera nesurprise it matters kandozviriko mazuva ano izvi watinda wafazi wapindi mbogodhu ye keta dzorerai mubhegi mundipe kunotoza. wozodei pakadai wozodei nai musiyamwa zvaari mashura inini chaichaya kupfeka izvinini ikandozviriko mazuva ano kaizvi inini makanzonitarisa maona zvichiita kuti ndipfeke izvinini kuenda mushopu murume mukuru matanga manditarisa kunonditengera zvinhu zvakadai so handiite zvakadai so kana zvizvo zvamunoswera muchidzidziswa nepfambi dzenyu idzo kuti tengera mukadzi wako izvi anopfeka izvi not with me handidi dzorerai zvinhu izvo zvizvo kwamakazvitora kana kuda kunopa ivavo vacho vamunopa ivavo muda kundishakadza kundishandura netunhu twaunde ndisina kana kupfeka handidini dzosa ndege modzorera kwamatenga mangwana siyanai neni ibai matoziva kuti mazviparira museyamwa mazviparira mwedzi wese hapana iripo because ndandiri mumudhu zvakanaka maakuda kunonditora sepfambi yenyinyi kunditengera tunhu twakadai mwedzi wese nothing tozoona naanoteera pamberi apo namachinja uno wenyu ndandati ndagona aiwa wacho akakufurira izvo zvende munomudza kuti zvarambwa kumba kwangu mwana saka ndichaita zvipi kuti ufarewo pano pamba mustadium ndakuti handichapindi mazuva ndigere mustadium hamuchapindi zvokumhanya ndagara pabhenji padzikwa pabonde kana uzewo usaseka ndakakiya manje ine handijaidzi ndokiya ndajaidza munhu ndomukiya handina kana fani ingandareva one guys kuti nyaya yemudzimba ndo nyaya iri kunetsa topic inopisa zviri mudzimba ndakuudzai one guys kwakatooma kudzimba uku but zviri nani taipatsanura tinowana upfungwa but kwako kuground kau kadzwa kwakanyanya